dai uyu mamubatisei pendi mainzwa kuti akadi here ndaona hayi huru ihuru hayi hombe ko ichi chii hamuchizivi ndechekupendesa ndochokupendesa chacho chiri mukati mukati ndopavanenge vachiti tse vachidai chivhure ndachiona chibatai ndachiona vanodai voisa pendi yosara apa vodai vochipenda chibatisai mumwe wacho zvino manje communication nauyu mubatisei abati mupe abati achivhile anozofunza kana takumba zvinanya agozofunza kuti chii anozotaura chandaona chiya chiwanga uchikureketa naye ndiani akuziva iro ndiani asati aziva ari kunanga murege akabati kozoita ichi anotora nguva ndanchivaona nguva pachiti uvabvisa ichi kuvabatise chekupenda mumawindo chekupenda mumawindo ichi tachiona bambata kusvika mberi here unabata kusvika kumucheto mazvibona ndechekupendesa koita izvi ndozvinonzi matsinda ekusanganisa pendi chena netema zvimatinda zvitema kuti ibude kala yekumashemarienzi saka bata ichi chimwe icho mazvibata mazviona saka vadi kuzi mazvibata noda kuti azviona mazviwa chipai mwagobatavo kana tavakumba sviku zvandaichiona ati zvii zvandaichiona anonzwa kufara uyu chibatabata zvikwe vanenge vanonyatsa kunzwa wekera bhaketi waritenderedza saka mukaisa black inobuda kala grey inonzi ndizvo kugrega vona dzabata iwe dziri kunakira heka indiani makaplastiwa indiani varonga kudai mwari wakanaka mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka mwari wakanaka indiani varonga kudai indiani varonga kudai indiani baba tema tio uyabita indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga uchashika kuti mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka indiani varonga kudai ni mwari wakanaka mamukasei tamuka shero wakadi shero nari raiti kurisei kumba kuri right zviri sei guys. Oh my goodness, mudhuri wedu wapera sezvamuri kungoona. Mudhuri wapera. Aiwa ndakaona. Makaona? Asi hamsati maona mukati makaplastiwa. Ai chokwadi. Mokuziva here kuplasta?
Kuita se kumadziro nevadusa. sasimende kumadziro kudai. Makambozviita here? Ini ndega. Situno munhu asingaoni. Ai, makazviziva sei? Zvinhu zvakagara zvataigogara tichihwa namabhirita tinoplasta mukati toplasta kumadziro sasimende. Hakusi kuti munhu asingaoni agozviita azvimboitiki. Taurai. Irini. Aiwa tinotenda nekupera kwakuita mudhuri wedu ndonga wasisishero vaita basa rinoshamisa stereki. Vaita zvinhu zvinotifadza. Ndosaka kuchinzi izvo kutenda kutenda kune mabasa ndiko kwaitwa sishero. Chizivisai kuti avo ndivani? Ava ndivambhana ava vanove ndo vane munin'inani akatitengera zvidhinha zviya zvatakavakisa mudhuri uyu. Vanonzi Mbano Phineas Kwaka. Vambhano ndo vane uya futi hashanzi uya aitamba. Taurai kwasai vanhu vambhano. Ndinokwazisai muzita raJesu Kristu. Hama dzinodikanwa, ndatenda zvikuru ndichiona basa riri kuitwa pano. Basa iri randifungisa kuti kunamata kune mabasa. Ndaona amai imimi chero mukati hamuna sangano ramunoenda, asi mune kunamata kune mabasa nokuti munoshanda muchibatsira vanhu vari kunzi vanonetseka, vanotambura, imi muri kuvabvisa mumatambudziko. Saka zvinofadza zvikuru, zvatiratidza rudo rwakanaka rwakakura kudarika vanhu vanotonamata chaizvo. Saka zvatiratidza kuti imi ndimunamati chaiyo. Tinozvitenda. Saka nhasi tinoda kutenda makanzi imba yamunogara ngaipendwe. Mazviwana sekuru? Makanzi imba yamunogara ngaipendwe. Iswe pendi. So tinotenda. Saka tauya nependi yacho nematinoti matinda ekusanganisa mukati mependi nemabhurasho acho ekupendesa. Aiwa, tinokutenda zvinhu zvikuru. Tinotenda musikana uyu nebasa guru ramunova munoita kubva tichitanga zvirongwa izvozvi zvokusimudzira imba. Manga muchingoti apa naapo mangwana mauya nechimwe, asi kuitwa kwazvo ikoko hazvisi dambe uye haisi nyore, asi neimwe inguri tatisingazioni kana kuti kuda manga muchitoshayiwa hope napamusana pokuti dai imba iyi yadini yapera, asi nokuda kwokudaro Mwari wakatungamirira zvinhu zvikafamba. Yesu nhasi tino chatakatarira. Amen. Ndizvozvo. Saka toda kumboti mumbotendawo mabhiridha nemashemarienzi vakashanda basa iri nemhuri yekwachangamire vakaita kuti tikuzivei, chimbovatenda ivo. Isu tokutanga tinotenda mabhiridha anga achibata basa pano, vanga vachibata basa sebasa, havana kudzokera shure, vanga vachienda mberi. Zvekare tinotenda mhuri yokwachangamire yakaita kuti vani ava vasiwewo kuti isu tiriko pamwe chetewo tichitendawo mashamwarienzi edu. Tinovatenda zvikuru. Anodai kutenda ndini wenyu Onesimo Chinokoronyoni. Aiwa, tinotenda. Saka uko zvino takuda kubatisai pendi bhiridha yemotivambira chimbo vambai muchibva ikoko muchiuya. Nhasi tati bhiridha unofana kuvamba zvimbo nekuti isitapererwa tazivi zvimbo tozvizivirepi. Munoite minana nezviratidzo. Ona makanaka Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Baba munoite minana. Munoite minana nezviratidzo. Saka nekutenda Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Saka munoite minana. Munoite minana nezviratidzo. Saka nekutenda Jesu makashamisa. Munoite minana nezviratidzo. Kana pagogwe baba makashamisa. Munoite minana nezviratidzo. Baba munoite minana, munoite minana. Munoite minana nezviratidzo. Baba munoite minana, munoite minana. Munoite
munochamisa unoite minana nezviratidzo baba munoite minana munoite minana munoite minana nezviratidzo baba munoite minana munoite minana munoite minana nezviratidzo iwe chimwe chacho chimbotiimbira chamunomboimba kumashops chimbotiitire chii kupenya baba tumaikupenya tumaikupenya Jehovah tumaikupenya baba tumaikupenya nderemweya muteni tumaikupenya Jehovah otumira mweya tumaikupenya Jehovah otumira mweya muzita rababa anakumana nderemweya muteni tumekupenya hika munowasei motomaona paintaneti muno ayu yamumazodiya papa toda kudai uyu mamubatisei bendi mainzwa kuti akadi here ihuru ko ichi chii hamuchizivi ndechekupendesa ndochokupendesa chacho chiri mukati ndopavanenge vachiti tse vachidayo nechi chivhure ndachiona chibatai ndachiona vanodai voisa pendi yosara apa vodai vochipenda chibatisai mumwe wacho zvino manje communication nauyu mubatisei abati mupei abati achivhile anozofunga kana twakumba zvinanya agozofunga kuti chii anozotaura chandaona chiya chiwanga uchikureketa naye ndiani akuziva iro ndiani asati aziva ari kunega murege abati kozoita ichi anotora nguva ndanchivaona nguva pachiti uvabvisa ichi kuvabatise chekupenda mumawindo chekupenda mumawindo ichi tachiona bambata kusvika mberi here unabata kusvika kumucheto mazvibona ndechekupendesa koita izvi zvinonzi matsinda ekusanganisa pendi chena netema zvimatinda zvitema kuti ibude kala yekumashemarienzi saka bata ichi chimwe icho mazvibata mazviona saka vadi kuzi mazvibata ndoda kuzviona mazviwa chipai mwagobatavo kana takakumba svikuza ndaichiona vatizviza ndichiona anonzwa kufara bata zvigwe vanenge vanonyatsa kunzwa wekera bhaketi waritenderedza saka mukaisa black inobuda kala grey inonzi ndizvo kugrega ona dzabata iwe dziri kunakira heka indiani varonga kudai makaplastiwa indiani varonga kudai mwari wakanaka mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka indiani varonga kudai mwari wakanaka ni mwari wakanaka ni mwari wakanaka dati ndiani waronga kudai indiani waronga kudai indiani
Madziro. Mozona. We are hande. Ni waronga kudai. Mwari wakanaka. Ni mwari wakanaka. Ni mwari wakanaka. Ni mwari wakanaka. Ni mwari wakanaka. Maona ini pakanaka chose nokuti ndaona zvese ndaona mumba maplastwa ndikaonazve
pendi mukomo wependi ndikaonazve chibwato chacho chokupendisa ndikaonazve zvimabhodhoro zvitatu zvenhiki vavanozosanganisa nependi kuti ide black and white saka nokudaro ndokuzobvapo ndokuzoona chokupendesa pawindo ndozvimwe zvandaona saka aiwa ndowakufara yopera zveimba iyo yopera magadzirira here kugara mumba tinotozoona kuti yangopera teita sei paida mukadzi imba yapendwa yaplastwa zvakanaka denga rachona taura mabhildi ari parapa anoziva basa raari kuita zvachina zvakarongeka saka zvinotendiwa ndofunga ndasagwa nezvepamahwindo zvezve ndoa ndikuzama kuti nditsvage zvepapapa apa ndoa ndikutanga kuzama kutsvaga saka wandakamboenda zuro vaingoti zvapera saka handizi kuti ndichazviwana kupi kwachoni then maybe neblack iya yemuzasi umu ndofunga zviviri zvasara kuti ndinge ndinazvo zvoga tikuzama tikumira haisi nyore and also mofana kuzisa kuti dzingongwa kamota kangu kanombobhaja kombodonha kombofa ndongodero ndichiita kuti zvinhu zviite and I think vhiki rinopera tinge tapedzawo zvakare basa redu kunoku chingoti hazvidi kutsamwa izvi baba Yes, this was what guys. Chapata, it was 10.